Vadiwa vateriri pachipamwe pachipamwe ndinokuchingamidzai zvekare mune chimwe chirongwa chemasecrets nemaconfessions pano pachanewo yaAunty Mamoyo apo patinodai kupakura nyaya dzakasiyana siyana zvisinei regai tingopinda straight munyaya dzedu dzandauya nadzo muzuva ranhasi nyaya yandauya nayo yakamira yakadai hai Aunty Mamo please post for me chitupa changu ndokumbira kuti movige Aunty Mamoyo inini ndiri mudzimai ane makore ekuzvara anokana iwo kuita 38 ekuberekwa I've been married ndingangoti for almost 14 years ndiri mumarriage Aunty Mamo ndakazongotangawo chihure all of a sudden but zvainge zvisimo mandiri munongozivawo kuti ukawirirana nemunhu anenge achinyanya zvemadiri stereke achiuya achikuudza nyaya dzake you end up seeing as if iwewe usiri kuita madiri wakapusa or something else then ndadaro ndakabva ndatanga kuchestigwa chikomba nefriend yangu iyo yandainge ndichiwirirana nayo akandichestira chikomba iyo yainge iri friend yechikomba chake takatangidza Aunty Mamoyo kuti kana takuenda kuma boyfriends edu tinoenda tese because chikomba ichi akangonditsvagira pa same company painge pachishanda chikomba chake zvainakidza Aunty Mamoyo tichiti kana toenda wherever kwatinoenda tinoenda tese tichifambidzana zvakanaka zvikadini Aunty Mamoyo munoziva kuti chihure kana chanyatsokunaka chinopa kuti unge uchikanganwa zvimwe zvinhu zvakakosha uyezve unenge uchingoita uchingoadjusta tumwe tutsika tusingaiti nekuda kwekuti munhu unenge wanyanya kunakirwa saka inini murume wangu zvake munhu wekuti aiuya kumba only on weekends nguva dzose anenge ari kubasa nekuda kwekuti we couldn't afford munhu aigarira kubasa kubasa ikoko vairenta imba sevanhurume vakawanda vobva vagara ikoko then vobva vauya kumba nema weekends ndopa vanouya saka pakati pevhiki apa ndaiita madiro aJorgina zvekuti ndinenge ndisina munhu wandinenge ndinaye kusara kwevana chete saka nemurume wangu taigara muimba yedu yainge iri 3 rooms Aunty Mamoyo chihure chakandinakira zvekuti chakasvika pakundipa pressure imwe yekuti ndakagumisira ndakuinvita chikomba kumba kuti chinge chichiuya kusleep over nekuda kwekuti mari dzekuti tinge tichibhuka malodge dzainge dzisingachatambi every day saka ini ndakamudza kuti kwangu kumba kwakafaranuka kuri free you can come then chikomba changu chakabva chati okay no problem because ndaiziva kuti no matter what murume wangu hambofi akadzoka kumba nekuda kwekuti hana paakambofa akadzoka kumba nyange akarwara aitotaura kutoti ndinoendesewa kuchipatara ndichibva ikoko no need yekudzoka kumba ndakabva ndainvita chikomba changu kumba kwedu nemurume wangu chikomba chakasvika ndokubva tabikirana zvakanakanaka ndokubva tatamba ndokubva tafara Aunty Mamoyo takanakirwa ndakazoti kwava later Aunty Mamoyo ndakazongonzwa nokupa do pandakabvunza kuti ndiani wanike ainge ari murume wangu because it was at the middle of the night inina ndina kuziva kuti baba vaizokwanisa kuti vange vachidzoka kumba that same night nyamba kubasa uko kune munhu ainge akuvadziwa nemishini yavainge vachishandisa saka ndokubva vambovhara kwemazuva mashomanana baba vakabva vadzoka kumba Aunty Mamoyo pandakanzwa noku iri pado ndakaita kumerera zvimwe zvekuti kana neni ndega ndakashaya pekubata kushaiwa kuti ndoita sei well ndakazvibvunza ndikati zano nderipi ndakutofanirwa kuti ndinge ndichiita plani pano Aunty Mamoyo ndakaburutsa baba vaya vainge vari pamubhedha ndichibva ndavaisa pazasi pemubhedha ndokubva ndatora hembe dzavo ndokubva ndadzikanda pazasi pemubhedha ndakabva ndamuka ndikaenda ndikanovhurira murume wangu musiwo ndokubva murume wangu apinda akati achipinda hana kana kumbofunga zvakawanda lucky enough pazasi pemubhedha wedu painge paine kapeti
blanket yainge iri momurume medu. Saka uye ndakango mpfenyekera pazasi pembedha because mbedha wedu wainge usina kunyanya kukwirira kana kuti kunyanya kudzikira. Wainge ungori normal. Uyezve pa best bed rainge rakaita gomba pazasi. Saka raikwanisa kuti ringe richi accommodate munhu pazasi ipapo. Ande mamo ndakamupfenyekera pazasi pembedha ipapo. Murume wangu akati achipinda ndakatanga kuwanza nyaya semunhu ainge ari in fear. Ndakabva ndatanga kuwanza nyaya ndichitaura naye nyaya dzakawanda wanda. Then ndakabva ndamufunza kuti koma dzoka kubasa. Hanzi murume wangu ndokubva anditsanangurira tsaona yainge yaitika. Andima moyo stupid wandakaita out of everything. Ndakaisa munhu pazasi pembedha nehembe dzake ndichibva ndadzisa ipapo nebutsu zvese ndokubva ndamuviga ipapo. Ndakabva ndakanganwa chijira chatainge tichishandisa kupukutana. Chainge chakaita kunyorova andima moyo because tainge tichangobva mukurova 2 rounds. Ndakabva ndachisiya pazasi pepilo. Murume wangu akati achinosvika kuvata kudai achibva asumudza pilo achigadzirisa pilo. Ndipo pakabva aona kadende kari pazasi pepilo apakakatota. Akabva andibvunza kuti ndiani anga achishandisa chijira ichi. Andima moyo ndakakakama zvisingamboiti. Ndipo pandakabva ndamunyepera ndikamudza kuti ndandakachipfeka zvangu kuzasi ndichitira kuti ndidzigwe ndisapindwa zvangu nemhepo. Ndobva murume wangu abvunza kuti saka chakanyorovedzwa nei. Ndobva ndangomunyeperawo ndikamuti ndachipfeka ndichibva kunogeza. Muzai ndakabvunzwa dozen remibvunzo yekuti ndainge ndisingachakwanisi kana kuipindura. Well takabva tavata. Hana kana chimwe chete chakambogara afungira. Apa murume wangu inini tsika yake kana aripo asingaendi kubasa. Anorara zvekuzomuka kana kuma 11 chaiko. Aninga achingoti chero ikava breakfast ngaiuye in bed. Ndaingomudisha arimo mumbedha imomo. Akazomuka andima moyo around kuma 11. Ndokubva aenda musitting room akanoona TV. Apa bedroom yangu yanga iri yekuti uchibuda mubedroom mangu unobva wapindira musitting room exactly. Hapana corridor, hapana kana passage, hapana kana chi. Andima moyo ndakagara ndichibvunda ndichishaya kuti ndoita sei apa munhu uya ainge angori pazasi pembedha. Akaswera the whole day aripo pazasi pembedha ipapo. Ndainge ndisingabudi mubedroom. Ndakangoswera ndakazvivharira mubedroom. Ndakarinda zvibororo. Munoziva kuti kana uchinyatso kuziva kuti pazasi pembedha pane chinhu chandakaviga ipapo chandisingadi kuti chionekwe. Ndakaswera ndakagara pasi ndakazembera mubhedha ndakavhara ndichiti zvimwe pada murume wangu anokwanisa kuzoona munhu uyu. Ndakazoti the second day ndakatsvaka nhema ndikanyepa andima moyo ndikanyepa kuti izvoni friend yedu our family friend ari kurwarirwa nemwana. Apa ainge angondudza kuti mwana wake ari kungodziya muviri because ari kumera mazino. Ndipo pandakamudza kuti mwana wake ari kurwara. Handei tinoona mwana wefriend. Apa murume wangu aita kuramba andima moyo achitaura kuti inini ndiri kuda kuzorora. Andima moyo ndakadikitira handidi kunyeperai. Then takabva tabuda nemurume wangu ndokubva taenda. Apa inini tisati tabuda ndakabva ndasiya ndaudza munhu uya kuti ndakubuda nemurume wangu. Tichingobuda iwewe Sara ubude pazasi pembedha upfeke hembe dzako. Usamirira kubuda nekudoo because vana vachakuona. Iwewe ingobuda nepawindo. Ndakabva ndasiya ndaloka door rembedroom kuitira kuti time iya yanenge achipfeka-pfeka nekuita sei vana vasapinda mubedroom. Andima moyo ndakaenda kumba kwefriend yangu ndokubva ndazoisirwa message nemufesi uya achiti ndazobuda shamwari. Ndapfeka ndikajamba nepawindo ndikaenda. After munhu aita one day rose ne one night ari pazasi pembedha. Andima moyo zvakaoma. Ndiyo experience yandakasangana nayo muchihure. But zvisinei kana chichinyatsokukunakira chaiko chaiko you will never stop nyango ukapotsa wabatwa. Kana nanhasi murume wangu hatombozvizivi kuti akatombopinda mumba chikomba chirimo ndikazochiburitsa. Ndiyo yanga iri secret yangu ende nemufesi iyeye andima moyo nanhasi love ichiri kungopisa fire but ndakazozviudza kuti I will never risk again in my life kupinza chikomba mumba memorial.
murume wangu. Zvisinei takazoti tichisvika kumba kwebhururu yangu akati, "Ah, mwana haasi kutomborwara zvinoenda kupi, angori mazino aari kubuda chete." Murume wangu akabva toti, "Ah, zvino bhururu wenyu paanga achitaura, anga achitoita as if it's something serious." She even said kuti mwana atori kuhospital. Nyamba inini ndainyepa ndichiedza kuti ndibvise munhu panzvimbo, munhu akwanise kuti ange achibuda. Ndo yanga iri confession yangu. Mozondiudza kana muchinge maposta. Ndichazoteverera zvangu mucomment section. Ndichimbonzwiririra vaunduri vachindi slota. Zvisinei vadiwa vatereri, ndiyo yanga iri confession ya Haidi. Zvakaoma, vanhu vanohura vedu we, vanhu vanohura zvine munhu pasi. Zvisinei guys, ngatisanganei zvekare mune mamwe zvemaepisodes anotevera. Please don't forget to comment, like, uyezve nekusubscribe.